saka hatimire abuda offside munditipire saka hatimire abuda offside munditipire paziso regondo ndipo paicha kuti vanhu vese vaite hasha ipo paziso regondo masika chakanaka vakati vachiteera zimdanzo yesino nhau dzichaurwa naskimbo paziso regondo tv nhasi nhau dzidoita kuti tichivharisa gore ra2015 apa tinenge tichikupai zvataimbosirira zvakasarira zvacho oita maartist echikadzi aya ataona kuti mu2015 haana kumbochinja sandike panyaya dzekuona bhavhu nhasi tichange tichidura mazita avo ese hatisi kumbovavanza Lady Banks uyu aonekwa kuti bhavhu haasitomboona zvamuchose kubva gore richange kusvika ripere panga pasina bhavhu Yarula ava sisi ndo vamwe vasitombona bhavhu zvamuchose vanochanga vanonekera asi vanogezwa kuenda kuvideo shoot chete ende kurara nemaproducer nemadj havasitombobvira zvimwe chetewo nemapromota inosisi makada kupinda nedemo muchidaisoni zvina zvipere mushe dai madzikama Lady Squander, Lipsy, Expatriot, Chuela, Bondi Lisa ava mvura inenge iri kutambawo zvayo Empress Yeli ava zvaananiwo asi nemukuru wakaita ziso rake handembofungo changa tadze kuona bhavhu tichiri pavakadzi vavava tabva tatitikuonesei vanenge vakatishandei nevasina kutoshanda zvamuchose mugore ra2015 Lady Squander uyu zvanga zvakaoma paakamboedza kuda kumiramira pachikugeto zvakaramba chakadzimara changoona kumaruzevha bedzi asi zviri nani aizoshayawo dhora rechingwa Ninja Lipsy uyu ogorera zvopero zvakanaka ari paLondon kuona zvinenge zvikumufaira nyangwe achizopiwa zvake $20 akwirawo ndege Yarula havasisambomiramira asi tiwaziya kuti inyaya yekuti vari kurara nemaproducer nemadj saka hapana Kelly, Lady B, Expatriot, Bondi Lisa zvanga zvakaoma mugore ra2015 asi saExpatriot ameno avo pamuri kunzi tiri kubuda muna January tichamboona kuti zvinenge zvakamira sei tisati tapedza ano vakadzi ava tongoda kukorokotedzawo wedu Lady Squander uya business woman tikuona chidumbu chiri kukura onekwa kuti Kilati ari kuchema mushure mekunge gafa ramutsikirira uyu Kilati anovakarira gore rese kusvika rada kunopera zvino gafa paranguva richiti disappear rova ranyaradza Kilati aiwa gafa shuwa tozobatawo kuhono dzisinabva dzakaita mugore rino ra2015 tichatanga naSoldier Love vakamboda kuti magedzi vanhu vakamboda kuti chambei asi zvakazonekwa kuti chibaba chiri kudhomoka achifunge mafanzo pamukanda pasaiti Gasporia, Dada D, Jiggers ava vakufanda kungoyo kwatiri susu mafanzi tongochamba ngoma tese because hapana Dobadon, Windy President ava vakomana vakamiramira chakanaka vakabvisa wana Dada pamaketi vati mune utsinye vakomana Dada hachadye Colors Bandit rakambodzonzawo tambo ameno 2016 kuti rinenge rakamira sei Ina, Rascal, Celsius, Ricky Fire nevamwe vandasirira mapera tozongobatwa pamaproducer tiri kuononga akashanda mugore ra2015 tongoposa ndokuna Oskidi, Jeepers, T-Man, Cashlibs vamwe vese vasara manga makarara mapera kuitsa masoks 2016 otherwise tokwanise kumusha kunokohwa apa ndokapera nazo dzanasi tosangana 2016 kusting paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha saka paziso regondo ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha ipo paziso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha usaite hasha tinongo